Productions. Kudenga kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. Kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. panyika tichati gare gare, kwenguva duku duku, tiri pamusasa, tinopfuura tine rwendo. Nguva ichasvika zvayo, toisiya nyika, isu toenda kumusoro-soro, toenda kuna Baba. Penyika zvichapera izvi, nhamo dzichapera, isu toenda kundozorora. Jesu oenda, iye akavimbisa, ndichandogadzira pokugara, asi ndichadzokazve ndokutorai, kuti pandenge ndiri nemi mugova. Denga kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. Kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. nyika yedu iriko kudenga denga, patakatarira kuya pamuponesi. Iye uchavandudza muviri wokuninipiswa, kuti ufanane nomuviri wokugwinya kwake, kana tichitenda kuti Ishe Jesu wakafa ndokumukazve, tichasangana naye parungu. Kudenga kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. Kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. nyama neropa hazvingagari nhaka youshe wake Mwari. Ichi chinofa chichafuka kusafa, chinovora chofuka kusavora. Ichino chakavanzika, hatingavati tose, asi tichashandurwa tose tose zvedu. Ishamene uchaburuka nokudanidzira nenzwi romutumwa, vakafa muna Kristu vachamuka zvavo, vapenyu vose tichatorwa pamwe chete navo. Kudenga kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. Kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora.
vachapinda umambo hwedenga, vose vanosiita zvisina maturo, havaoni ushe hwedenga. Denga ririko, ririko denga, asi ere vatsvene vose vanoita kuda kwaBaba. Zviro kwazvo denga nderavo, kudenga kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora. kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, kune nzvimbo yomweya, tasvika tichandozorora.